Zvamira se? Aiwa Bo Clinton. Kombukuchemane na momza yanzi. Aiwa momzwa vaeka. Kudanana todanana ka asi ivoka vaichobuka madhiri asi vakabvuma vakati ehandi tese hako mukomano wangu. Tende kunodya. Vangu akubuka kukiswa vaibuka vangu akuita neke vangu auya kuzonodya chete kee. Vaifamba chikafu. Vaifamba. Inini ndindakazopedzisira kana ndakachoita kubuda neyangu chicken in. Vakachona vozhi momuseje. Momuseje ndanochona umu kufamba imomo. Momuseje chaipota chisvika gaburenda. Svika gaburenda. Saoto wakatonyengera pepe. Pape chakachojamuka ndakanoti ndichipedza kuchipa mari lift $5. Chakachoti ndakuchoenda kumba. Ndakomhanyira kumba. Ndinoshaiwa makombi chindipusha undisiye hapo. Saka unotozinamira? Hapana kana kunama kana kwandakaita ipo papa akachondudza kuti ndakumhanya kumba ndiri kurwara ndine chikosoro zvinoda kuti ndifambe kuchiri kwakachena asi munozviziva zvenyu kuti hapana motikari inofamba nevhiri 1 zvibhebhi ndinazvo asi inini ndaida iye uye. Ndiyo type yangu yeye ndiyo type yangu nokuti munhu wouyeka akazvisa pamusoro nokuti inini ndaimubhiga ndichiti hauri bo mwana hauri bo musikana uri bo wakanaka so inini akondona neke ndisingaite kwari so aingoda food yete aingoda food munhu uye kisa unotombopiwa kana kisi ndakanyimiwa mahaga aingobvisa maoko ainobvisa maoko kuratidza kuti afambira chete kuzonodya inini wacho haana kana basa neni kana shungu neni kana chido neni saka apa urifunga kuita sei manje apa apa manje ndirikofunga kuti wakutomudhame here munhu uyo Chimoko chacho haiwa ndichachochiudza ndichachidetsa ndotaura nacho kuti hapa pezva wakaita bhebhiga zvino kana kumbondinakidza kana iwe chita yauri kuita neniwe ndiita yandiri kuita asi inini ndiri kufunga kuti ndiuye another one just chete kunoti chete ndichinooneka chete ndinaye munhu iyeye riri bhebhi rangu mafunga kuya nemumwe kuradza vanhu mumwe kuradza vanhu mumwe ndiri mukati mumwe anonyatsokuda anonyatsa kundida kwete aita mafanizi aichoita mafanizi apa yangu aurwa nezemo waitoita zvekutonama ndazopedzisira ndakurirwa kunge mukadzi ane nhumbuka paye ndakashaya kuti ndoita sei kumuudza zvese zvandinoda kuti bhebhi tichipedza kudya chicken in takaenda kuden pekutanga aiti tiri kuenda nokuti ite tichangotanga kakudya chicken ini yakuenda kunonopera paye akujamuka ndine chikosoro ndikosaka uchiona so ndisina demakisi ndinotya kuzadza flow I think kuti ngiriko mahagi futi akazadza munhu flow futi mahagi futi achambobvisa maoko here achabvisa maoko wena ndaiti ndakachibata necheumu muchiuno ndakachihaga kudaisoka chaino erekana chanobvisa nerimwe ruoko risiri kudya rimwe chinhonga chikafu rimwe riri kufamba nechikafu rimwe riri kubvisa ruoko rwangu asi kana ndakamuyenga pabendeketi anobvuma ndauku manje ka kubasa ka haachada ka kuti ndishande kubasa but asi mombe kwakuri momze aiwa inokuona kwangu ka munhu uyu anonyepa muhombe kwauri handi angaite muhombe kwandiri aiwa ndimuhomuzireve ndimuhomuzire asi vatone vazukuru here maiwe semunhu waka anga achidiwo munhu kave kuti ndichengetane naye kuti upenyu hwangu uenderere mberi ndiite kusinga nekushanda ndaichoti handazvowanirawo kana kuri kunogarisana tonogarisana zvedu asi pari zvino ndirikuda kuvadhama vakaratidza kuti havakude pepe vakaratidza kuti havana kana chido kana shongu nemereji
vamwana vari kutodzi tsvaga dzimba idzodzo varambana kupa dama chaangoti ingogumo dama ndara papakaipa aiwa mwari ndiwo vanoziva vari bo Mr. Gaffa mwari vavaitiwo nyasha ikoko kwavari asi havasi kurara vachifunga zvavakaita vari bo